Come in. Yo, mama wasoro. Dasoro ze kumana. Dasoro mushi. Kuse momera mapopcorn. Ndatigani bovarero zvamuni mapopcorn. Apa ndikumafarira kwandinomaita. Ndazviziva kana itotamira ndongwa dzako dzekudzoka. Anditi ka. Sanovarerwa zvangu mwana wangu ndachondijoina. Mabonesesa boss mapyeza kuchaya vaenzi futi ka. Vaenza. Ya vaenza. Wakadiko mwana wangu. Mama uyu ndi Eliza. Ndiye musikana wangu. Eliza ava ndo mama wangu. Musikana wako. Ndo adzimai ndiye makoti. Yowe, uya unogodzokera. Zvari pashura paduno. Wati uyu ndiani? Ndiwe muroora wenyu. Naye Eliza une makore mangani? 20. Iro zera rangu iro riri. Ne amai. Ndabva madare. Makufunga tsumbo dzekare dzekuti hanzi chembere mukadzi azvidza ende kurara mugota. Iwe kaiwe. Iye kana chibereko chichiri kuita here ichochi. Amai. Ane vakatoguma kubereka uyu. Muviri chete uyu ndiye amai. Aiwa kana. Fesi chaiyo. Akainzana neni uyu. Naiwe Linda. Uyaone mashura ari kuno mwanangu uyaone. Ndabva madare. Uyaone mashura ataigirwa nemwana pano. Ndezvanzi zvinoitwa mai vangu. Hanzi ndakuigirei muroora. Iro zera rangu chembere iyo. Ndiye kamakoto. Ndiye muroora waimbogara chimwe chavo. Haana kudyiswa. Aiwa akadyiswa nefosho. Aiwa akadyiswa. Nefosho akachema zvako chema. Aiwa weya. Newe mwanangu. Komazera akanga mashaya. Papi, papi. Wasati shema wangu iwe. Rumutukire. Mama